Ndingati dambudziko rangu rakamira rakadai. Ndingati ninonzi kunyaiko chai. Hadi seneme kwanasekuru pandakakurira. Ndikati baba vangu inini akashayika ndichimudiki. Akashayika 1986. Vadaro ndakaenda kukurira mumasekuru. Ndakurira mumasekuru daro ndakadzoka kumba kwakaberekwa baba vangu. Ndadzoka kudaro ndakasvika ndakura ndakadzoka kumba kwababa vangu. Ndasvika ndakaema kuti inini ndakambobekerwa pano. For sure ndakati ayo ndo pamabekerwa ndo pane chikubu chako. Zvadaro ndakafambira nyaya yemunda. Ndakasvika pamunda pakuto pakatopuwa munhu na bamukuru mwana kwa bamukuru. Na bamukuru ndiwo kutengesera uyu munda ekwamantimika kutengesa munda wa babangu. Zvadaro ndakafambira nyaya yemunda wa babangu ndoda munda wa babangu. Ine munda mamusi kuga mugari since yo takatenga imba hapasi kugara munhu hapasi kudii. Zvadaro ndakaenda kwaEdmund ndikaenda kuina nyaya ndabva kwaEdmund ndakaenda kwamambo Zimunya kwachifi Zimunya ndasvika kwamambo Zimunya ndakasvika ndikataura nyaya yangu akauya naEdmund pamwe papa yakuona pamunda awana pasite akafoshwa zvine kodzero kuti foshwa mwana uyo chizorwa chemunhu ini ndopakaberekwa babake hapana munhu akapa munda kana takaita sei wakatengesa munda foshwa ndi baba mukuru ake but nhasi kuri kundisa bhuku ndimukoma mwana kwa baba mukuru. Zvadaro akauya akagura munda pane maroji 9 aripo maroji akati 4.5 tsitsima ndimika pake inini gwinya yekwangu. Zvadaro fine hapana shakashaka chati mindi yangu namambo Zimuchifu Zimunya akabva andipa kudaro ndagara mukoma auya kundwisa iwo aripo nhasi sabhuku auya kundwisa panyaya munda wangu wandakapiwa aundwisa kudaro akatotuma mwana wane kombi musa 23 zvakaitika musa 2023 pakavhotano akatuma mwana wawo through mukubvunzana kwatakaita ndibvunza mukoma kuti semwamisa bhedha kwakamunda mangu mukoma akadaundwa pamashopu akati pasenda pagrowth point akadaundwa ndakambondira kudaro takafotodwa tese pasi anhu akabva abata. Zvadaro ndakabva ndasimuka ndaenda kumba kudaro ndichisvika pamba mudzimai akasika vhota takachenai mumhanya kodi ndikovhota. Zvadaro chingoti gare ngati regai ndiende kumashopu ndaenda kumashopu ndaona mukoma udaro ndaona mukoma udaro mukoma handina kuziva kuti afonera mwana wako kuti enda kumba kwagwinya enda netsana ndarowa ndakukembavhu. Zvadaro hapana kupera 1 hour kombi yakabva yasvika pamba yasvika pamba yakangosvika hana kusvika nekubvunza kana kumira akangosvika bhozi kombi pamba pangu pane fence negate mota yangu nemota Mazda B25 yanga yakapaka yakatasana neboy sky ndichibva muroad ndichipinda mumba yakatasana neboy sky main house iro saka kombi yakangosvika ichingosvika bhandi kurowa mota yangu chirowa mota yangu yanga iri kuti ndakamisa negiya yadara chirowa mota chirowa mota komana akabvadzika netsvimbo nematombo mawindi akanoka mutauni. Zvadaro ivo ndakabata bhaketi remvura ndiri pavharanda ndakatizira mumba kuda kuti akanditizire mumba ndiri panze aina uchipa bamukuru akakarira mumba akabva atomukawo anogara mhiri kunoti panyangani akabva atomuka paipa chidomuka kuda kuti atize padhorobha atemwa muchunu nechidombo. Zvadaro ipapo ndakasvika kuda kuti ndarwisa anhu anga akawanda akasvika paundibata mubedroom apinda mubedroom apinda anatodonha atonitema nematsvimbo nematombo. Saka pakaenda mudzimai anga akatosiya pesisiteri kwedhoo yanga ine mari 1400 ma-US. Adaro mudhaini macho akapwanya TV watira foni magirazi isina manje hapana kana girazi akati ndatenga papamba ipapo. Imba yakasvika pakupwanywa kuvhurika turumuzi tubed house imba yananda chupa magetsi apwanya kudaro imba yapwanyika kudaro abva andibata kupinda mubhedroom abva andibata abva anditora abva andikanda mukombi mami abva auya neni muroti ndo pakati namwacho ngati mukandi ngati muurayi iye mwana mukoma akati no hazviti kuti muurayi ngati ninaye pamutaro for sure akanditorasvika neni pamutaro wapapa ichidzika ndisikakwanisa kufamba makumbo musoro ropa riri kubuda hembe dzapere kumweka. Zvadaro ameuti akataura nasei nemapurisa matu 6 nemapurisa anga ari pastation. Mapurisa aya anoda kubvunza nyaya yangu kuti ndangotora basa kuhandongondivhara stocks. Zvadaro pasina 1 hour ndakazwa mudzimai nemwana nemukunda atotera papa akubvunza kuti imimi matora baba edu asvika kuno zikazi for sure asvika kuno zikazi uraiti muaisepi zikazi savhara zikazi munoshuwa mungavharira munhu akakwara kudaro. Mapurisa aya hapana achakwanisa kupindura kune mudzimai wangu akandozidzoka imumba adzoka kumba fumire mangwana acho makusini ndo pakazotomukira nenharaunda ndo pakazoti imimi muno sei ofisa incharge yanga apona amwe mapurisa arati papareti makusini aiti imimi munovharira munhu sei munhu akakwara makadii kuti aende kurapa
Ampurisa ya anoziva kuti padezikaza musikona tase ufamba here una zvakaita musoro wakapwanyika wona zvironda zvese watema uraiti muvharira munhu kudai afumafu mada kuti munhu afire mustokisika mutozomutaure mupurisa yangu kuti sorry kukanganisa kwandakaita zuva zvaidaro ndaona puwa samba yekuti ndiende kwadhokota ndaenda kwadhokota paipai ndakasvika ndakaradzikwa 1 week ndiriko musaona akati svike mukoma akabva asvika nemawindi 2 akasvika nawo kuchena hospital iyo kuti abatsirwe arapwa kuhospital kwaikwai but aifamba kwaita nayanguona kuti auya pasa kuchena hospital pamba nekiu kuda kuti pine madhokota mawindi aya anoita akashautaurira nemupurisa nemunhu unoaipinza anhu mumadhokota macho obva atodzingwa namukoma adaro obva atobuda bvauya amene kuti akazoenda kwadhokota anazi kudhokota chibhawa here kwaakaenda konyorwa tsamba yekuti anzi medical report yekuti ndaguke mbavhu zvadaro paipai ndaziye ndaradzika 1 week ndiri kuchena hospital zvadaro ndakazobutika after 1 week ndaenda kumba August, September, October, November, December ndo naona someone kubva mapurisa kuti udikana court for sure court ndakauya ndauya court piacho court criminal court efundo mwati akaenda kupinda tapinda nyaya yapinda mukoma kuti azira kukemba fumo tatanga mutaura zvese mapepa amwe kwadhokota mandabudisa kuti ndo zvakaitika chituko chikatika kuti munozwisisa rikadidai sema mawitnesses zisangaripo auya mutaurire zvakaitika kuti nditaurire handikwanisi kuti ndikataurika mwa kuti ndonyepa for sure ndakabuda padate mawitnesses ese mwana kwadaiza ubva koti ubva ataura zvakaitika mukoma abva aiwa nenyaya yanga iri nyaya yamunda aiwa nenyaya kudaro akazi achadi kuzwa futi kuti unetsera nyaya yamunda munda kana wakagurwa namambo mwana une judgment yake rabudisa kana wakagurwa munda ngewake anozwa kuti munzizi mwapinda mwapinda munda yemumu anga musa 14 December 2023 nyaya yacho katauya futi katobuda futi paDiamond FM kuno zvadara meto wakaunza kuno kundiya taurozogwana kutoti fushwa nyaya yabuda paDiamond FM zvadaro izvi tagara after pane tagara kudaro mundangi wangu tagara kudaro after pane 3 months tutasa muna boss ninomboti ndabuda naye ndikosenza naye semunhu ungaiswa kwawo kurarama nakuramise mhuri kuti ana kuchikoro nini unokuti apo aenda kutsvake mari kuti mhuri ende kuchikoro ndadzoka kumba ndisvika kumba ndizwa mudzimai tanzi kumunda kwekwe kwachiro foundation iri kwachiro foundation sei ndati anofunga kutoitamba kutojoka kwakuta mudzimai nini kazi enda munhu for sure ndakabva naenda kumunda kuota ndisvika kumunda kwekwe ndikuona for sure patoni foundation 5 rooms zvidhina concrete yakasvika pasaiti wachira izvokiyani hakuna umwe unobvunza kuti anochereswa pa watengeserwa wanda pandiki unozi chichita ticha pakuudza ndiyakatengeserwa ndiyakatengeserwa marozha but pane amwe maticha akatotengeserwa futi nemede moyo neumwe ticha futi maticha mangani maticha i5 nomwe ziya chichita namede moyo pakuudza amwe acho 3 ari pamutukwa akatengeserwa iko papo zvatoda baba unatoti gaende kwa mambo pa 22 patogate ndakasimuka nejudgment yangu naenda kwa mambo ndataura enda jema ndasvika mato ndataura maitikira zvakaita nejudgment yangu zvakafamba soso nyaya muna ngati hapana chakashata masamu na sabhuku kuza kuna mkomo na chichita tichauya tapa mambo nyaya yapinda mudare for sure sabhuku akasvika abatwa nenyaya na chichita zikazi ivu asikutengeswa ivu arivumidzi kutengeswa kana president yakati hakuna ivu rinotengeswa ivu inhaka yaana saka ivu iri pandakapuwa mwana ngepa babake naana ake ndopaanofira ndopanogarewo papo ndopachagara uraindizvo ubva bvunzwa sabu for sure ndo zvakaitika ticha chichita wakazobvunzwa kazi namambo iwewe tipetizwi chichakaitika kuti uende kuwaka iwe ndiye hama yatsitsima ndimika aiwa zvawasi hama yatsitsima ndimika titaure tikutsvakire pamwe pokuti ugare apa chisiyana napo pabvunyai pane pamwe pepa kuti udini uwake ugare wakambotengeserwa mari dzikazi ndakatengeserwa $2,000 nachichitauya kasi hapana chakashata apa watotaura kuti ndakatengeserwa $2,000 ivu unotengeswa sabhuku watengesa sabhuku ukatobatwa nenyaya zvadaro namanje nyaya yasabhuku intoriko namanje kwai pamambo but chichita ukaenda kuiwa ndo pakazikira kubvisa zvinhu zvako zvese pai munda magwinya asika kuzwa wapinda futi munda magwinya mazwana tabva kwamambo kweka but ndikushamisika futi ndikuona someone rekucivil court ririkubva futi ritoranzobudikana kucivil court panyaya yakatonga kare munda wangu newababa vangu ndakapiwa but pana chichita hebet chiono naFeofrus Mwadi mapurisa mukoma amwe ndo akuchitumwa because ndo aitengesa minda iyo nasabhuku naStefan kuuza kutengesera anhu maticha eminda sipamutemo kuti funotengeswa ndo akutengesa minda kutengesa marozha angu kutengesera maticha kwakavhanisa ngadzoke musha kwaanosuda kuona mubaba munda mangu maticha akaita kutengeserwa
maprisa tu Sabhuku na mkoma Sabhuku na Sabhuku na mkoma ndio zakaichi tiko chakaitika. Saka patakaenda kwa mambo hizo akazi kana mazo vako mchava iye jichande kwanye kwa nyaenda mangara kusifu kuti yoenda zoda because ayi wazijita ati sukura mza patikana kwa muri kwenda enda asinja zikofuti pana na mambo kwenye ni mambo ndio mamira yakaita. Saka hizo zitafuti kusifu kuti nasi amufambara ngodaro iyo wakati misamende acheni kuchaka huyu mwana huyu mkoma na wanito muzini kana pa majudgment papers zangu sarake hapana kwese kwa dada kwa na mimi kwa utaka kwa hidi tu badaenda kwa mambo zimunya mkoma na wanito muzini criminal court mkoma na muzini ende sene mega rushanisa andika manjimika utazi mwana watisi wacho upiniye mkoma na wanito muzini kupesa hapa pesa panefa panga mbori wao chonika nasi wao kiasi kuna Sabhuku ne mapolisa Sabhuku kuchitengesa maro yangu ni anaka kuti na mambo nini chimenya leo ni Sabhuku mkoma anishupa na ngalo timashukura ni Sabhuku kutanga pataka ba criminal court akata azwisisa pakazi msiana nenya munda but nina nasi aramba ngo take nini arungo tengesa maro munda ne mapolisa hao muruzwana au tule mapolisa ne mkoma na wanisika zitarake andrizi sene meka ndizi andi kwa manjimika au tufamba ndo 4-5 ano kufamba kwa kutufambira nyaya munda kuti munda wewe andi wake mazona ende tu maticha abuda mari zao akazingato sero mari nana akatengesa akapamaya aya mari kuti atosera hana muruzwana saka paundo fuza zisikaiti bauti aungoti makoti kwese ngati ada kuti izvi alishina rugari kana kushanda chako anishinda izvi lasina toruze basa ndawo ndinge tishanda ashandire muri yangu nekufambira zvinhu nezvi kufambira nyaya yakapera kare